nokuti muchaona baba Nicholas Zakaria vachivigwa patsika dzinoisa munhu kurumuko sezvakaitwa Jesu. Unonzi akamuka, he did not left anything precious, all those golden materials. Muguva make akamuka kukangosara machira chete. Haleluya. Kativaomberere maoko. Tiri panapa patiri kuvika madzibaba senior lecturer Nicholas Zakaria. Tiri kuno kubare kuchiweshe. Tiri kuona vachivigwa netsika yatisati taziva isusu veruzhinji rweZimbabwe. Tine totarisira kuti kana munhu ane polisi anofanira kunge achizonzi anopuwa bhokisi zvichienda zvakadaro, asi panapa tiri kuona pachitoita kuti iro bhokisi racho rakanaka avigwa apo retiseni burial. Tiri kuona riri kunge richipwanywa. Mungatizivise zita renyu rakazara here uye nekuti tsika iyi yechiMuslim inofambiswa sei kana munhu achinge asvika pamazuva ake ekupedzisira sanhasi kudaizvi? Rinoitwa Darlington Kachero. Ndakakurira mumhuri yechichewa Delamo Darlington. Vabereki vangu nanasekuru vangu vavari vechiMuslim. Nekuuziva kwandinoita ndakotibatsirane. Ndaona baba vangu vetika noise makamera madi saka kuti ngatibatsirane vanhu munyatsowanzwisise kuti chii chine chimbo nyatsoitika. Kuona vazhinji muri worried why senzira yedu yechiMuslim wedu kana achikashaika sezvaita madzibaba izvezvi. Unoona mumba mavanga vari tese mufi akauya chitunga chinopinda mumba chinogezwa. Saka ndoprocess yanga chitwa mumuyoni achigezwa mwedu kuti aenda akaita sei akachena. Akusi kuti hanzi ari kusvinwa matumbu. Ndaona pane stambit padho uchidza kusvinwa matumbu. Mutichekesere zvichiitika muimba yatatadza kupinda isi. Muslim havasvine munhu matumbu, asi kutiwo munhu vanenge vachimugeza. Zvamunongoitawo vamwe vechipostori chero vamwe vasi vechipostori kuti mumwe wedu kana ashaika abva kumochari kuti abva atenderedzwa anowana nguva yekuita sei yekugezwa. Ndo process yanga inongori patenti. Then touya kunoku kwataya kunoku guva redu harina kunyanya kushandisira sirika, harina kusiyana nemakuva atinochera. Changu chinongozongosiyana yetonera yedu isuruenda nepasaiti ndo yamunotitonera. Yes, ndo yamunotitonera kuti vamwe vanoisa pakati peguva, vamwe vanoisa nechekuleft, vamwe vanoisa nechekuright. Asi kuti yedu inoenda paleft. Yes. Mutumbi wacho nemararira uchaita. Mutumbi unochengetwa paleft ipapo. Tobva kopi nerungwanywa yaya. Mapuranga aya tinova anobvaiswa futi imomo akavhara paipai tofuchida ndiwaredu vakanaka. Hapana kana changa chinenge chabwirwa cheuroyi kana chinenge chichaitika ipapo. Ini zvingori clear. Asi angoti clear questions anga kuita kumwe kurovana ibva pana pane kamera vamwe ikati our culture. Hapana kana uroyi uripo. Sira kuti munotendera kunyange majournalist kuti anga achitora process yamunenge muchiita iyoyo. Process zvinosiyana but zvine vakuru avo. Tisingataure pakugeza munhu asi pakuzongouya nepakuvigwa apa hamuna chekuvanza. Aiwa hatina chekuvanza. Ndofunga madzimai matona hapana kana mudzimai aripo. Titaurei madzimai anenge andosara zvavachita zvavari kuita. Ndine mubvunzo ipapo mukomaslai. Tiri kuona madzibaba vari kuigwa nevanhu vechirume, munhu wechirume. Kana ari mukadzi anoigwa nevakadzi vozvi kana kuti zvinofamba sei? Pasina chero mukadzi wani. Pane varipo zvapo weungadhuze tokama but hapana. Chanda kuti nyaya kuonesa ndeyekuti hapana mashiripiti anenge achiitwa ipapo. Sei mutsika yenyu iyoyo hatisi kuishora hati ndo zvairi? Tinodzidzei pakuti vakadzi sei vasingatenderwi kuti vasvike pane pari kuvigwa mushaka maziviro yenyu wenyu? Inini ndichikura ndakangokura tichinyatsokuona ndichingodaro zvine zvakudaro. Hapana ana chena ndibva ari panapa ana baba vane tuyetu chatuya tokona kuona vana akasununguka anyatsokupai zvizere. Yes. Muchikristu vane zvimundo zvekuchikristu vane kufungidzirawo kwekuti kucharira hwamanda vanhu vozomuka. Imi mukwenyu zvakamira sei?
kuti kune charira hwamanda kuchazove nekumuka kwevakafa vatsvene vachizoenda kudenga kunogara kurudyiro kunogara naMwari kudenga ikoko kune rimwe denga rechipiri. Imi munotendawo kuti kudi akafa achazowana here rimwe zuva raachamuka kana zvichinzi Jesu auya kuzotora vatsvene vake, ndo matauriro avanoitawo vanoita zvechiKristu. Imi kuchichewa ikoko kuchiMuslim munotenda kuti ipapo pamubvunzo iwowo ndofunga tichati tiendese futi kunana tisakupei poison tinyatsopa vanhu ruzhinji rwezimbabwe tinyatsoziva chokwadi ipapo ndo tichakwenzai kunana jirani vanoti vedu vaya vakuru vedu vaya vanyatsotitsanangura kuti zvinofamba sei bhozi kana kutarisa izvozvi majority iri pana papa tayang zvekuti vamwe vacho even culture yacho chaichai hatichaitedzeri nemazvo hatichaitedzeri takutoitawo zviriko mazuva nezvozvo but I think tikawana hwani wechikuru ndogona kutsvagira toenza kugara pasi kutsanangurirai kuti kana wechiMuslim afa life after death iri kana kuti zvaro. Alright. Ndoda kudzoka zvakare panhau yekugeza. Iko kana ari munhu wechidzimai anogezwa nevanhu vakaita sei? Madzimai vamuri masavira process iringorohwa apa zvafanana nepagowani kana kuchipostori zviriwa ingori nyaya yangoti yaitwa nevanhu vakapfeka toyi but mapostori anongochiita zvekutera tore zviripwanya kofi. Alright, imi madzibaba Nicholas Zakaria ndiani wenyu? Ndinda ivatora sababa sasekuru nekuti kubva tichikura itakataka kuvaziva hangu around 94 through John Chibadura because John Chibadura taigara kudhela munhu ndiakabhuya nawo rimwe zuva achitofamba naodzibaba pakanesa mavhiri magokura baibai heni nekufamba kwenguva nekufanira kwanenge nomusic tabuda tichingosangana nana Komaleki tichingosangana nana Simon Mutambi akauyawo futi ndikatomuti chamwari kori kuenda ndoko chako chaiko atoti tiribonodzidziswa magitari nemudhara iwe ende akaramba achingoenda meno tinozongosiyana zvipo ndakazongowandirawo kune zvangu but Simon akazoramba achitoita tek nemagitari kusvika izvozvizvo atoenda nini ato munhu akutoonekwa through ruoko ramadzibaba. Pakusangana navo kwamaiita mazuva iwayo kubva nguva iyoyo munovarangarira nei imi madzibaba? Chinobva changouya kumwoyo kwenyu nekukasika kuti pakangonzi madzibaba Nicholas upenyu hwenyu painteraction yamakaita muri two kwete ruzhinji rwese? chanonyanya kurangarira nacho panakanyatosangana navo zvakanyanya ndati kurei tata kusangana kumapendi pese patasangana shokura wanga wakomana zvichengetedzei takabva neko vakadzi havaperi noshokura vara vanzi kutaura pese patosangana kuwana nguva yako namata musiki kuwana nguva yako kudza vabereki vako kudza chero munhu mukuru kwauri noshokura vaingotipa. Pane imwe ndinoda kuti ndigone kunzwisisa nhau yekuwakwa kwemakuwa. Ndinoziva kuti vamwe marudzi andamwe madzinza vanowaka guwa kana vachinge afa pototengwa dombo poiswa potonyorwa kunzi nhingi akafa musi wakati akazvarwa musi wakati akafa musi wakati. Imimi munoita hwero izvozvo zvakati? Makuwa anovakwa ari zvine process like yechiMuslim vatone process yawo inotoitwa yechiMuslim asi makuwa aita sei. Alright, ko nhau dzana nyaradzo kuzoita kurowa guwa munodziita hore idzo dzidzi zvese zvinoitwa hapana chisingaitwa hurowa chete kuri kufungirwa nevanhu kuti maMuslim ada kuita aiwa ndinotenda magona manazojekesa ipapo because isisu information inge takanzwa yamambotaura ise takanzwa kunzi hanzi zvoni munhu anozoiswa mvura mukanwa osvinwa achigezwa mudumo nekubuda nekuseku ndo information inge takanzwa iyoyo ndosaka matona ti mai akuda kuona kuti shokamira zifamba sei takatotarisa uchaona mvura ichiyerera ichibuda mukicheni hanzi mvura iyoyo information yatakanzwawo hanzi mvura ino inozodikwa mupunga pamunenge makuti pasadaka hanzi zvinzi hadibe mukofi asadya mupunga hamene information takangura ingonzwa izvozvo aiwa kuda zvakadaro aiwa iro
zuva resadaka risizuva racherezvo zvizuva rekutofara usata ndikakuwanira ijena nekuchachi anonyatsokutsana zvidobiro zvamunyatsokuda izvo hapana kana kuti unenge uripo raisi rinongobikwa nemvura totoisawo pimwe kana rai majarini kuti rinyatsopavira rinake. Aiwa, tinotenda nenguva yenyu kana chimanda asina zvimwe zvaada kuwedzera. Tinotenda zvikuru nekuti wanisa mukana kuti vamwe vazhinji vanogona kutonzvenga nekuti vanhu vemakamera vamwe vanongotitya ndizoti vanotye. Tatenda mukuru. Panogona pane zvimwewo zvandinenge ndapotsa asi saka tatingatienda kuna najena ndipo. Uyewo vamwe kana mucomment section vanobatsirana. Vanogona kubatsirana isi yekurwisana kana kuita sei kubatsirana kudzidzisana because kune vakatokurawo kwatiri vahombe vanonyatsochidzidzisa tichiri tipi. Aiwa, tinotenda nekuva maita basa.